Pane chimwe chokwadi futi changa isati chabuda. Ukaparidza mutemo nokuiparidza nhema. Hamuna chokwadi mumutemo. Saka Jesu kana akati ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Magwaro achiti hamuna zvokwadi mumutemo. Zvinoreva kuti hamuna Jesu mumutemo. Unofanira kuti ududzirwe vanhu vaone mwanakomana waMwari. Tazvitaurirei zvekuti Judah is another lawgiver and not Levi. We wanted to explain how come the king of Egypt, which is a foreign land, appoints a foreigner to the position of a prime minister, which has never happened before. And on top of that, he then abolishes all the laws of his country and says this foreigner must enact new laws by which his country is to be governed. Zvinoita izvozvo. Hatina kuramba kuti promotai Joseph kokuzomuti ngaagadzire mutemo munyowani muIjipita yose. Kureva kuti maroorerano chaiwo evanhu atoo according to mutemo waJose. Vaive kuIjipita vaita zvekutizirana nekutizisana nekutizira mukumbo, havachatizirwa nekuti mane mutemo munyowani waJosefa akadzidziswa naAbrahama kuti atingoroora roora. Makubvunza imi vaIjipita kuti nhau dzeumhandara dzapinda seiko kuno kuZimbabwe. Taingomitisana tichingoroorana isu. Ndauya nemhinduro masikati ano. Muno muIjipita hatichangoroorana. Tina mambo munyowani anoziva Mwari wokudenga denga. Ticharoorwa nenzira yekuBethlehema. Isu tiri kuIjipita. Nekuti mutemo waJosefa akaudzidziswa naJakobho. Vanhu vari kubvunza kuti nhau dzekuroorana dzamuri kutaura idzi hadzisi dzekuBethlehema here? Dzasvika seiko uno Ijipita? Answer ndeyekuti ko asi hamusi kuzviziva kuti tine mutemo munyowani. Taurira ari pasaidi pakuti tane mutemo munyowani. We have a new law in town because we have a new law giver. Zvazvo kupfekedzwa gauni rewaiti taakumbomira. Taakuda munhu ane moyo wewaiti. Kwete akapfeka gauni rewaiti. Una zvaro remakoko iri raakupfeka gauni rewaiti. Takubhaizana. Makakwana here atete? Munoroorwa here naIsaka atete imimi? Mukacherere Isaka mvura imimi? Mungazadzengamira 10 imimi dzikaguta? Yakanaka vhangeri handiti?